5 this man when I make me leave. Misodzi Hitmaker, so I can't see the bad nokwasa murese Zimbabwe vari muHarare neari outside Harare. Zita rangu ndonzi Alvin Manyala, asi zita rangu rekuimbisa ndonzi YombreeMan from Dzwarasekwa. I think vanhu vazhinji vanoteerera music yenyu vave ma-age groups ekuti vamwe vacho vakunana diaspora kunyika dzakasiyana siyana. Vanenge vachingobvunza zviri kungonzi Mr. Yombree manyarara, he just went silent after maburitsa mahits akaita sana Misodzi, ana Chamhembe. You've been silent in the music industry. Inova purpose yazoita kuti tikutsvage kuti muri papi. Mungatsanangurira here pavanhu vese vakatarisa ezvinezvi online kuti vazive kuti zvokufamba sei? Ya ndakambenge ndamboti nyarire asi hazvinoreva kuti ndaisarekodha ndaisaregedza kurekodha. Aiwa ndairekodha asi ndaingostoka zvinhu zvangu ende zvandinakurekodha muchazvinzwa maweeks ari kuteera. Okay, tombodzokera futi tambokudzosai kumashure. Recently pane article yakamboonekwa ichinzi YombreeMan vakambosungwa here, hanzi nyaya yefodya newspaper cigarettes. Can you try to respond to that issue? Nekuti tatokuwanai panapa zvinoda from the horse's mouth. Aye, nyaya yakamboitika zveshuwa. Handakazowanikwa nevedare kuti handisi guilty nenyaya yacho. Ndakangotambiswa kufront through pakutamba nevanhu vakawanda. Ndakangotambiswa kufront ndisingazive kuchengeteswa zvinhu zvandisingazive kuti zvabva nekupi, asi zvipinza kudare rezvimosva, asi ndakazowanikwa ndiri not guilty. Tozotarisa zvekare pasocial media pakambotenda nyaya yekuti Yombree arwara. Yombree has been ill for several months. Zvichinzi muchirwara. Mukanyatsotsanangurira vanhu kuti zvakafamba sei, nekuti vanhu vanenge vachingonzwa nyaya, so isusu tinouya the source chaipo. Ya handizvozvo hautaura chokwadi. Ndakamborwara ozi ndakuudza Zimbabwe yese kuti padoro inwa idoro type inobvumirwa nehurumende yedu tinwe. Tumwe tudorodoro twekuti tiite tumatake me quick tumwe tacho tiri dangerous. Unofara panguva iyo but ine ma-effects kumberi kwazvo macho tune ma-after effects ari dangerous zvisingaite. So ndoudza nyika yese yeZimbabwe kuti pamaya generation kuti siyane netudoro tumwe tiri dangerous toitoyo. Ndakatorwara kwemwedzi wese. Satomboziva kuti ndikuitei, ndiri pai, ndikuita sei. Tata udya neshandisirwa drip cheche. Apa angari marwadzo. Ini ndiri hanzvadzi yaYombree, mumba medu tiri 4. Yombree ndowechi4 wacho, ini ndiri musikana wechitatu. Mukomana akarwara, akangodonha, takangoona mumba make akangodonha akarara pasi. Kwakutomhambisa kuchipatara. Akasamboziva kuti ari pai kauye zvakamira sei. Akaadmitwa ndofunga for about 2 weeks achidyiswa nedrip, aitadya nedrip. Ndomarwara akaita mukomana. Kurwara kwacho I think madoctors akazoti zvazviri abuse yekadoro kayainwa kasingabvumirwi pamutema kamusombodhiya because mukomana aikanwa zvisingaiti. Paakarwara zvinhu zvake hazvinasomedzokera panzvimbo. Mafriends aya aimbovimba nawo achitamba nawo aya akabva amutiza. Saka pari zvino mukomana kuti achidzokera music yake back haachakwanisa financially. Ndochimwe matambudziko ari kusangana naye. Uyezve maproducers ake vaimbomusimbisa pamusic vangovamusvipa nekuti anga munhu angangoda zvedoro kunyanya. Saka pari zvino ndozvo zvingomunetsa kuti vaimboshanda navo asi havasi kubatika pamhepo. Paringofungwa ndiye Yombree wakudhara uya asi pari zvino achinja. Ndakamenge ndazvenge ndambohakira pane kadoro kanonzi musombodhiya. Ndaudza mageto youth ese kuti asiyane netudoro tunokwaza miri tuti hatisi right. Unofara zvako panguva iyoyo but tune ma-effects are dangerous singaite. Siyane netudoro twakaipa. Now you've been silent. Zvine zvichifamba sei? In so far handina hangu handina promoter. Ndotoda kuti ndiri promoter ndoti andondijekawo somehow.
ndikuenda mberi necareer yangu to the maximum. Mafenzi nyari kuna na diaspora nana UK noti ndo vazhinji vanenge vachiona programs unoda kuvavimbisa kuti I am a changed man. Nekuti ndiri munhu akamboti rware asi ndina back ndakarwariswa nekuda kwekadoro kandaenda ndamunwa kanonzi Misodzi. Ndokanga ndivhiringidza pandamborwara mwedzi wese ndiri muhospital. Asi pandakazopora ndakabva ndataka kunamata ende kutaura chokwadi maZimbabweans ivana Mwari kusaidi kwako chete. Zvinhu zvako zvese zvinokufambira zvaunoda nenzira yaunoda zvifambe nazvo. I believe in God now. I'm a Christian now. kureva kuti behavior yachinja pasina zve behavior yachinja yachinjirato. Kokuma international promoters unoti kudina vamaimboshanda navo kana kuti vamwe No bigger face hands the plot. Aploza indisimudzira pamusic industry yangu. Yeah. Zvakanyanyisa yeye. No bigger face anonzi innocent utswe gota. Yaindisimudzira pamusic industry yangu. Chishuwo changu chipari zvino ndikokumbura dai Yombree vamwe vaimbi vaimboshanda navo kudhara. Vambobatana naye vachimboimba pamwe chete kuti vanhu vaone kuti Yombree adzoka panzvimbo asimukira zvakare. Kunyanya Yombree aimboshanda navaimbi vakaita sana Rocky, ana Jah Prayzah, ana Freeman, ana XQ kuti dai zvabvira vamubatawo varangariro wavo vamusimudziro panyaya dzekuimba idzodzidzi. Ndafiti kudzokera futi back to square one sematangira andakaita. Ende asi ndoda kutaura maZimbabweans ndakushanda sevarume nevarume akaita sana Jah Prayzah, ana Rocky, ane vibes nevamwe macrew. Tirambe chimboita sezvataiita kare. Zimbabwe yese, I'm coming back again. Saka munokwanisa here kucommunicate navo vaimbi vamuritaura pachitavo? Ndo pane problem manje phone yangu asina phone yandaishandisa yanga ine manamba avo yese handisina. Saka ndatoshuwira kuti kana vachindidzwa izvozvi vandipo kuti vandibate dziva rasekwa mandogara. Okay, kureva kuti vanokubata panhamba idzo dziri pascreen handi? Dziri pascreen idzodzo vandibata zviite zvese zvataita kare. Vanobatana naYombree vanogona kubata pa 0772 431 062. 0772 431 062 iline rebad. Aiwa, tinotenda Mr. Yombree. Hello. Tandara nemi nhasi kuDZ. Vanhu vatakatona kuti Mr. Yombree ndiwe. My way ziya kuti this starting from now izvozvi pane mabhanangana ari kuuya. Pane mabhanangana ari kuuya. Ya, kureva kuti vanhu vanoda kanzwisa kana vamwe vaimbi venyu kuti vanenge vachitoona ipapapa. Imbovapa kapisi mbichana vanyatsoona kuti aiwa Mr. YombreeMan zvese zvaitaurwa zvezvemanyepo achiri fit back to square one. Ndopanda masongs angu ese nekupanda kwaakaita ese anobvayo musoro kahwani kuti ngavatarisiri mabhanangana chete full stop. Aiwa maingovapa kapisi inonzi chisongo chamembe ndinoimbisa. Ndine nguva yandinozvibvunza ndini here ndakadiwa nemenya utano chivhindikiti kukinya lora sponono nzungu ndamenya yo ende forever. Zokera kumba unovataurira YombreeMan asatagadzirira asi ndapota usazvozvisungirira kunwa mapirisi kana kuzvipisa kudzingwa kumba nekuguma kwenyu.